makadi sekuru. Tiripedu makadi mzukuru. Aiwa tiripo inini sekuru regai nditaure kuti ndinonzi Sokostina. Ndo zita rangu rebasa. Panguva ino sekuru chekutanga regai nditi kune vari kutanga kukuonai pachivhiti pano paSly Media TV. Saka da kuti mutange muchivaudza vazukuru vari kuona vari kwakasiyana zita renyu kuti tizotanga chedu nyaya yedu. Ongo. Ini ndinoitwa Sekuru Garwe. Ndinobva kuMozambique ndokwandakakurira. Ndozvakare kwandinotora zvinhu zvandinoshandisa muno mudare. Mutupo ndichiyera shumba. Basa iri ndakaritanga kare. Ndofunga ndakaritanga tapedza makore mangani kuti tapedza makore 4 tabva muchimurenga. Ndaitanga ndichifamba nambuya vangu vairapa. Vachichera mishonga vachindiratidza kuti uyu unodai. Ndichifamba nawo. Kusvikirawo gore ravazoshaya ndakuziva mishonga yakawanda. Ndakutoziva zvematare. Aiwa tinotenda tikaiti tishumba nemukana uno wamatitendera sekuri tichipinda munyaya yedu pane nyaya yatunza pano isu veSly Media TV yamakatitsanangurirawo yekuda kwemuzukuru akati apinda mudare renyu muno ndobva mabatsirana nezvamakabatsirana nazvo asi chaakunetsa pamuzukuru uyu pane zvakazoitika ndezvekuti muzukuru akazoshayika asi mukubatsira kwamaita naye akauya akadzosera zvimwe zvaakadzosera muno pane zvimwe zviri kufanira kunge zvichigadzirwa kuburikidza nemuzukuru wenyu. Saka tira kuti panguva ino sekuru tipinde munyaya muchinyatsotitsanangurira masanganikiro amakaita nhoroondo nemuzukuru tizosvika panyaya yedu nhasi. Ongo. Ivanzi akauya pano neshamwari yake. Shamwari yake ndagara ndanga ndiri kuibatsira. Ndokuuya vari vaviri. Ndobva vauya pano. Ivanzi ndokutaura kuti sekuru ndoda kubatsirwa. Ndakuti mundigadzirire musha. Mundigadzirira mabhizinesi angu. Iniwo zvakarewo futi mundisimbisa. Ndobva tawirirana. Saka tawirirana kudaro takatanga kumupa zvinhu zvekuenda nazvo kumba kwake kuzengedza 4 kwaachinga achigara. Akanoshandisa. Ndokudzoka. Aidzoka mazuva akati wandei. Tadaro akazomboti nguva iyo nobva auya. Zvikanzi ndaita dambudziko. Chirori changu chatsika munhu. Saka ndauya kuzosiya kofini. Tine kuirana kwatakataita pakofini mashandiro araita kumba kwake. Ndobva auya zvikanzi ndatyora miko yatakataurirana iyai. Ini ndakaenda mutsanangurira kuti pane zvakati unofanira kudai, pane zvakati unodai. Mudzimai wake aiti iye ndakamuzivisa asi haana kubvera auya kuno mudzimai wacho. Saka daro ndomba nyoresa mazita evana vake nemudzimai wake. Tagara ari kuita hake basa rake ari kuuya. Pakaita nguva yaakazouya. Zvikanzi ndatyora muko. Apa haana kutsanangura kuti ndatyora muko chirudzi. Ndokuuya kuzosiya kofini iri. Ndikati iwe handiti pakutanga ndakakuudza here kuti ukaita zvinotsaudzira zvinhu zvinopanduka izvi. Zvikanzi ndosaka ndauya kuti mugadzirise. Kana magadzirisa ndozoya ndotora. Saka mishonga mizhinji yandaimushandisira ndaibva nayo kuMozambique. Ndichimutaurira iye kuti ini kwandotora mishonga yangu kunoda kuripwa. Kana paine zvaunenge wazokanganisa. Zvakatanga asati atombosumuka achiri pasi. Kusvika azosumuka nemari dzake dzekurarama. Aiwa ndinotenda sekuru. Regai ndichita mubvunzo wangu tichidzoka pakutsanangura kwamaita. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti iye achisvika mukati medare rino neshamwari yake aiti aida kumatsanangura kuti aida mabhizimusi, aida mari here, aida chii chakanyatsoti sekuru ichi ndo chandiri kuda ichi ndibatsirei, muchinyatsotitsanangurira ipapo. Chinhu chaaida imari yekuti akwanise kurarama. Nemhuri yake achitenga zvaanoda achiita zvese muupenyu. Ndo chinhu chaaida ichocho. Kugadzirirwa mumusha uko zvaingowo zvekuti muchiziziru medu kana munhu wati kure unoda kusoserawo musha wako uchigadzirisawo zvakanaka musha wako, asi chaaida imari pakurarama kwake. Tingati muzukuru uyu muchimuona achisvika pano
aione zvaaiva nazvo here kana kuti makatomubatsira kubva pakutanga anga atori pazero pasina chaioneka kuzosvika mati akazinga ane mari dzake? Anga achiri mudika, anga asati akuratidza kuti munhu mupenyu zvakanyanya, aingozve pakati nepakati zviya anga asati ane zvinhu zvakawanda stere, anga asina zvinhu zvakawanda. Ndobva mamubatsira kuti zvinhu zviya zvisimuke. Pane pamatsanangura muchiti akauya achiti rori yake yatsika munhu, hatina kunyatsopanzwisa pamunhu kuti jekese kuti chii zvanga zvaitika ipapo. Akauya achiti rori yake yatsika munhu, sekuru ndatyora muko, iye ndofunga akazviziva kuti ndadai. Kutyora muko ndoti kutyora muko ndokukanganisa miko. Kukanganisa pane zvatanga tawirirana pfurirei nyumba iri sekuru. Saka adaro ndokuuya ndomba siya kofiniri. Sikanzi ndigadzirirei ndinoenda kutora. Akadzoka kepira akaritora akaenda naro. Saka pakuzodzoka naro kechipira apapa anga atotyora muko zvakare. Nekuti ndakamutsanangura kuti ukakanganisa mune zvakadai unokwanisa kuparara kana mhuri yako inoparara. Taiwenda mutsanangurira saizvozvo. Muri mukushanda mese nemuzukuru, mashandiro acho amaiita maishanda sei? Maisvika here kumba kwake, maisvika here kumabhizimusi kwacho, mainga muchishanda sei nemuzukuru? Iye ndiye aiuya kuno. Ini ndakazoendako kumabhizinesi kwake usiku kamwe chete ndinaye tichinongonogadzira zvataingogadzira nguva achibva andidzora. Iye ndiye ainyanya kuuya kuno. Ndiye aitouya kuno. Imwe nguva dzacho pamwe aiuya usiku ari 1. Ko mudzimai akazomboyawo naye here mambobatsanangure papo kuti aiwa handina kunge ndazomuziva, asi kuti zvaairamba achikanganisa mikwedzi, ane here musi waakazofunga kusimuka kuuya nemudzimai? Haana kuuya nemudzimai wake, chaakangoita kunyoresa. Akangonyoresa mazita emudzimai, zita remudzimai nevana chete. Mudzimai haana kusvika pano, haatopazivi izvozvi. Ngomana aifamba egawo, zvinhu zvakaachita ari ega. Ndikada kuziva sekuru kuti pakunyoresa mazita apa emudzimai nevana zvainyanyoitirwei? Akanditi iye sekuru, inini ndinoshanda nemudzimai wangu zvakanaka. Ndiri kuitira ndizivi zvinogona kuitika muupenyu. Kana paine zvazoitika muupenyu zvakanganisika, idzi namba idzi munofonera mudzimai wangu, ndomanyeresera akaita. Kushanda zvakanaka kureva kuti mudzimai anga achiziva ke kuti murume akamboenda kwaakaenda kuti upfume husimuke here? Ndofunga vaingowirirana, hauzozivi ipapo kuti ndofunga vaingowirirana mukushanda, ndomanyoresera akaita. Saka ndikada kubvunza sekuru kuti saka zvinozoita here kuti munhu achinge anyoresa kana kuti zvaizoita here kubvunza kwandikuda ndekuti uyu anenge azosiyiwa achinzi apfuurire mberi munokwanisa kuzoshandidzana naye here? Apo handizozivi nemhaka yekuti kuti uzive pfungwa dzemunhu wausina kumbotanga naye wauri kuona naye ipapo, panenge panoti remei. Mumwe anogona kuzvitadza, mumwe anogona kuzvigona. Kusaziva kuti munhu anezenge akufunga sei. Ivo vazukuru munovaudza here kuti zvinozondinetsa kana usisipo izvi? Munhu wauri kundisira noti munhu ari kundisirawo pamwe haazozvigona. Ndinotovataurira. Anondonzwa munhu achingonyoresa ini kesi. Pamwe zvinhu zvinotipendera, pamwe zvinhu zvinodai. Munozobata uyu, munofonera namba idzi. Chandakangoona inhamba dzake. Dzemudzimai. Nezita rake rakanyoreswa. Chete iye handitomuzivi izvozvi. Alright sekuru. Mazota imimi kuti mukomana mapezera pekuti akauya akasiya kofini. Saka pari zvino zvakamira sei nemuzukuru wenyu uyu? Pari zvino sekusiya kwaakaita kofini uku. Ini ndakazopeputswa nezvandinorapa nazvo. Ndobva ndaudzwa kunzi munhu uyu hapasina. Ndipo pandakawana nguva yekutuma mukomana uyu netsamba. Ndakaita kunyora iri tsamba. Enda netsamba iyi. Phone number dziripo idzi. Fonai. Akafona akaenda. Ndokunoonana nevakuru vacho. Ndobva vangoti tichauya. Ndogume zvakadaro. Saka inini sekuni ikoko kune jeredzwa rangu randakanga ndawirirana nemufi uyu. Taatiri mukati mekutogadzirisa nyaya yacho iyoyo achindipa zvishoma. Hazvina kuzobuda kusvika pari zvino. Nondoda kunzwa hama dzacho kuti vanoti kudini nenhau yakadai. Nekuti kufamba kwenguva zvinogona kuzopita kukazouya kwavari mumhuri yavo. Ivo havasi kuziva kuti chii chiri kuitika.
kureva kuti mimi hurukure nevakasara makatoiita. Hatina kuiita, asi takangoita chiziviso chete chekuti munhu wenyu uyu ndinomuziva, ndaishanda naye, auya kunichimubatsira. Saka hapana chatichaitwa. Sekuona kwenyu nekufunga kwenyu sekuru, mungati chakaita kuti muzukuru wenyu asvike pakupfuura kana kushayika ushu inhau yekudzosa kwaakaita here Coffin achiti akanganisa mhiko dzacho kana kuti? Akanga atotyora muko kare. Saka atyora muko ndobva aona kuti zvinhu izvi zvichatozondinetsa. Ndobva auya kuzosiya Coffin. Achibva mukusiya Coffin ndobva aenda kunofa. Aitozviziva kuti zvaaita izvi atokanganisa. Ini anga asiya achiti ndigadzirise kuti zvinhu zvimire muchechetere. Asi nenguvawo maitiro akaita iye zvakabva zvangomutaurawo nenguvawo yacho iyoyo. Tingada kuziva kuti saka akashayika sei mushakabvu? Akatotorwa nezvinhu zvangu zvaaishandisa izvi. Ndochokwadi chiri pachena. Nyatsodzikisa isekuru ipapo. Ini ndakamuti mhiko yandiri kukutaurirai usazowanika nguva yekuityora neparutivi. Usawane chimwe chaunogona kuita. Kana waita uchimbidza kuuya ndokugadzirisa nenguva iyoyo. Alright. Tingada kuziva kuti mhiko yacho yamaitsanangurana naye yanga iri mhiko yei? Ndakamutsanangurira kuti zvinhu zvangu izvi iwe une mudzimai nevana. Hazvidi kuti wozoti pano wapinda. Zvakare usadye fishi. Fishi chero fishi zvayo. Saka ipapapa kuti ndinyatsobata kuti munhu wenyama unogona kukanganisika kuti uzozoona kuti apa ndatodai. Zvireva izvo kuti muzukuru akazonodya fishi kana kuti akazoita gumbo panze. Ndomaonera ndiri kutoita ipapapa. Ndomaonera muri kuita? Ipo pacho paakapinda achisiya, imimi sekuru hamuna gona here kumubatsirawo kutoona kuti uko kwakutoenda kunoparara? Hamuna kukwanisa kuzviona here kuti ndiko kupedzisira kuona nemuzukuru wangu? Ndakazviona ndikamuti iwewo wochiuya, ini ndagadzirisa Coffin iri. Mukudaro ipapo semunhu akanga atoita kare ndopakuenda kwanyika kurova. Haana kuzombodzoka kubva ikoko? Ndokuenda nanhasi. Sekuru, pane pamatsanangura muchiti muzukuru makamutsanangura kuti aiwa kwandinobva awenini kunenge kuchidiwa muripo. Muri Zimbabwe kada kuziva kuti imimiwo mukatadza kuzadzikisa muripo inodiwa pane zvinosanganikawo nemi here kana kuti? Ichokwadi, zvinotooma kwandiri kunyanya. Saka ndandiri kuvazivisa kuti ikoko kwandinotora mitombo yandinoshandisa ikoko kunoda kuripwa. Nekuti ndinge ndakatowirirana nawo zvavanenge vachidawo ikoko. Mishonga yavo ndoishandisawo. Ndozowanika ini ndakutadza kunozadzikisa zviya izvi. Zvinotangirawo kwandiri. Ivavo vacho vanodawo ropa here kwamunopuwa muripoko? Obvious. Alright. Vanotorida zvakatosimba. Nekuti mishonga yavo havaiti yekuchera kangu zvatoita kuno. Anongoenda nonzi pachiko padhemu. Okanda zviyo. Ongogara nguva diki. Kotokudibira kuti arima. Rima riya parinopera mishonga inenge yabva mvura yakatozara utakura woenda kumba. Inenge ichiunzwa nemishonga. Nezvemvura nenjuzu. Saka unenge uchiziva sei kuti zvabva mumvura? Saka unoziva sei kuti uyu uchaushandisa so, uyu uchaushandisa so? Unotoona nekutsaukana kwayo nekusiyana kwayo. Panenge ndotoziva mishonga ndotoziva kuti uyu unorapa zvakati, uyu unorapa zvakati. Unotongoiona yakaiswa payo. Asi kana kari kekutanga unoziva sei kuti mushonga wabuda uyu ndewokugeza, uyu ndewokunwa, uyu ndewokutemera? Iye paanotora kana kari kekutanga anokurondedzera. Nekuti dzimwe nguva anogona kuenda ega kana kuenda mese. Panenge rimwe gore patakaenda tese. Kwakangoti nguva apedza kutaurira zvaanotaura zvekupira zvozvo. Ndomba kwatodzima kuita black. Ndikati asi ndabofu here kuti nguva ndoona kwadi kwachena. Mishonga yatoita hipi apa yatoungana. Ndobva atakura taakuenda nobva azondondedzera zvakare. Mukanya zvino nekuenda kuita magetsi uko. Tichati magetsi ari kuenda. Izvo tiri kupinzwa murima. Yeparwiziva. Aiwa, kudzidza kwatiri kuita sekuru tichida kunzwisisa kuti tione kuti nyaya idzi dzinofamba sei. Saka imimi tomboti kuoma kwacho kunozodawo upenyu hwenyu here kana pamunotaura kuti kuoma apa? Hongu. Kutofa chaiko?
Alright. Ndashaya kana zvokunoita ikoko kwa zvinotondoomera. Kana kupenga zvinogona kuita kuti. Wana sekuru anopenga? Unopengeswa kwaunenge watora mishonga kuya? Unokupengesa kuti munhu uyu wotararama naye makore makati chimuti. Vane chinji nora mishonga iyayi. Ugona kutopenga. Saka zvitoti upenyu hwenyu huri panjodzi nekuda kwekusaripira kwakaita Evans. Ya ipapa hapana kutomira zvakanaka nemhaka yekuti munhu muupenyu unofana kuziva kuti ndabatsirwawo nemunhu ndofana kuitawo zvakanaka kumunhu. Nokangoti ndini ndatouraiti. Ipapa zvimire zvakanaka ipapo. Ari kukomesera ikavazukuru. Kana watokundikana zvekutokundikana zvachose ndingatotsvaka dzimwe nzira dzekutsvaka pfuma yekuenda kunoripira ini. Apa makuitira upenyu hwenyu. Kuitira kuti usakanganisike mukurarama. Urambe uchirapa hako uchienda mberi. Vazukuru vari kuzvinzwa. Ikona kukanganisa kabasa rasikuru vasikuru. Zvizoda kudaro. Zvinoda kungoonana mowiriranawo kana wakundikanawo kana uchizviteedzawo wozviteedzawo. Aiwa tinotenda. Coffin raishanda sei sekuru panyaya yekuti zvisimudzire zvishandwa zvake pabhizinesi raanga achiita? Coffin nemari dzedu dziritori dzakudhara. Madhora akudhara, mapeni, ma10 cents nezviyo zvataishandisa kuti ndakanda murayira kuti unoenda ukaenda necoffin iri. Iwe paunenge wakuenda kunoshava kwako unotora zvirezvi nemari idzi utaurira kunewe kwako kumudzimie kwako. Unotaura uchiti ndakaenda murondedzera. Ndio mashandira aita coffin iri. Achipedza kuita izvozvo kwese kwaari kuda kumari yatoko. Zvese zvaari kuita kumari yatoko ndio mashandira aita coffin. Saka zvimarori aizotsika vanhu zviya nemamwewo zvimwe zvaizoitika zvekudeuka ropa zvanga zvisinei nemimi sekuru. Pakugadzirana kwamaita necoffin kuti coffin tinowanzoroona panenge pashaika munhu. Saka toda kujekesera kuti coffin nekuzombonzi rori yatsika munhu. Vamwe vanoti basa renyu rourombo iri pane kurasika kweropa. Pane kukumbirwa kwekuti uya nemusoro wemunhu uya nemusoro wemwana chichazotijekeserai kuti kushanda kwaita coffin nekuzotsikwa kwevanhu kwaitwa kwekwe zvainosanganawo papipa. Necoffin iri zvaisangana nemhaka yekuti iye ndakamurondedzera kuti mashandisiro akuita coffin iri zvakangofanana nemiko yandakupa. Pakangowanikawo chimwe chinhu chaunogona kuzotsaudzira kuburikidza necoffin iri unotoona chimwe chinoitika muupenyu mako. Saka iyewo semunhu aiona kuti zveshe zvandakaudzwa zviya ndo zviri kuitika izvi. Paakatidzora coffin iri achizoya achiritora zvakambotora makore pasina dambudziko riri kuitika. Zvinozongouyawo munhuwo kana zvatanga zvakowo ndio pakaitika serori. Rori idzi dzinotonangana necoffin iri ineni nebasa rangu. Coffin ndio rakati chimbotipa kuno munhu. Ipapo dzakadzatotanga nyaya iye akanga atoshaisha miko kare ndizvo zvakazvaitika ipapo. Kureva kuti coffin ndiro rakada munhu kuti chimbotipa kuno munhu timbonyaradza mhepo. Ndizvozvo handizivi kuti mukanya pachine mumwe here ndipfuure mberi. Icho chimiro checoffin sei makashandisa coffin musingashandise kana gaba kuti isa zvinhu zvako mugaba umu kana kuti isa zvinhu zvako mutools box umu? Sei muchishandisa mucherechedzo wecoffin mubasa? Coffin ndakamutaura iye kuti coffin tinoita mucherechedzo werufu kuti dzimwe nguva iwe ukakanganisa unotoziva kuti uchapinda mucoffin. Kana paine kumwe ukakanganisa kana hama yako inogona futi kupinda mucoffin. Saka zvinhu zvako kuti uite uchitya uchiziva kuti ndikatsautsira ndichidai ndinopinda mucoffin. Ndosaka takapa mucherechedzo wecoffin iri. Urati vazukuru vese vanouya kunoko vachida kusumudzira mabhizimusi avo munoshandisa coffin imwe chete here kune vamwe vamuri kubata navo kana variko? Kwete imwe chete. Ikangoshanda wani kumunhu iyeye zvatoguma. Kuvamwe vakauyawo vachitsvaga zvemabhizimusi zvokuti vasumukire makavapawo here ravo coffin? Pane wani iye ndiwe chituru. Pane wani wandakangopa coffin. Vamwe vanopowa chii? Vamwe tinoshandisira hari zvimbiya izvi zvemiti izvi zvinongosiyana siyana. Kana bhodhoro rine miti rakasungwa rinenge rakasungwa
mukati miti yakasungwa sesvinga rehuni zvinongosiyana siyana. Asi vemakofini ava ndo vane mari dzakareba ka. Vemakofini ava vane vanhu pamusoro chaivo chaivo, vemari dzakawanda. hongu. Aiwa, tiri kudzidza sekuru tichibva panyaya iyoyi. Mataura imimi mukati mudzimai makangopiwa nhamba, imimi makazopepuswa nezvakakupeputsa iwo kuti aiwa munhu uya muzukuru uya hakusisina. Imi manzwa kuti hakusisina, ndezvipo zvamakaita kuti mubate mhuri nekukasika, muvazivise kuti panenge pane zvinofanirwa kunge zvitogadziriswa akapa yasisipo kuti mhuri ienderere mberi. Ichokwadi. Ndo zvatakataridza kuita patakanyora tsamba yakaenda nemukomana uyu. Yanga ichine chi makanyora chi mutsamba. Mutsamba imo. Mutsamba manga muine kuzivisa kuti munhu wenyu ndaibata naye. Saka kana muchikwanisa huyai titaurirane tigare pasi tonotobatsirana sei. Ndo mamiriro anga akaita tsamba iyi. Iyewo mukomana achisvika ikoko achidzoka kwamuri anoti akatambirwa sei netsamba, nekuti mhuri kudai ainge achingoti munhu ari kuzvishandira vasingazivi kuti aiwa munhu anga nezvimwe zvaanga akasimbisa, achikutsanangura iwo kuti mhuri yakamutambira sei anoti chii? Aiwa, akatambirwa zvakanaka. Vakazongodaira kuti tichafona touya. Ndo zvavakapedzisira kutaura. Uyu muzukuru akatoradzikwa here kutaura kuno kana kuti asati? Pari zvinezvi zvakatoradzikwa. Akatoradzikwa? Because mazuva apo. Saka kubva pamakapedzisira kufona nekuradzikwa kwake hapana atauya kunoko? Hapana. Alright, makambozama here kuvadza kuvafonera? Tanga tisati tori munzira yekuti pamwe mazuva anoteera tinogona kuzovafona tichinzwa kuti vari kufungawo sei, sevanhu vasingaziviwo zvinhu izvi mukati mazvo kuti zvaya zvakamira sei. Alright sekuru, saka tazosvika panyaya yedu apa, ndezvipi zvamungada kutaura imimi makanangana nemhuri kana nemhuri yeZimbabwe nokuda kwenyaya kuti havasati vauya kwamuri, zvamuri kuda kuti zvigadziriswe pasazoitike zvinofanira kuzoitika, uyezve mutitsanangurire kuti kana vakasagadzisa nyaya iyi vachifunga kuti zvangopera zvakadaro vanosangana nezvimwe zvavachasangana nazvo. Ichokwadi. Chandingada kungoyambira mhuri iyoyi ndechekuti ivavo sevanhu vanga vasina zvavari kuziva kuti munhu uyu tiri kumubatsira kunoku, vanofanira kuchenjera kuti nyangwe iri mhuri hombe pasina nguva yakakura ipapapa vanongona maminimini aakuitika mukati mekurarama kwavo, nemhaka yekuti mashandirana andaita neuyu pane zvakawanda zvataitaurirana ndichitomuudza iye kuti iwewe ukanyatsoramba wakashinga nemaitiro auri kuita aya upenyu hwako hunofamba zvakanaka. Saka ndoda kuti mhuri izive kuti inini ndine musidzanwa wakakura wakasara nemukomana yenyu kuendawo. Saka indaida kuti ivo kana vari vanhu vaiuya totaurirana, ndovaudza miko yandaenda taurana naye, zvakare ndovaudza jeredzwa rakasara nepfuma shoma yaakanga andipa. Izvo zvavakanga vazvizivawo tikawirana navo pane pasina chakaipa. Inini ndinotora zvinhu zvangu nemhepo. Right, kana matora nemhepo hazvizomire mushe ka? Ayo, ivo tikange tawirirana ka ndinotora zvinhu zvangu nemhepo kwavari ikoko. Mukanya vane mubvunzo wada kukubvunza sekuru. Ongo. Kana muchiti jeredzwa makanga mawirirana kuti muchabhadharana sei uye akazobhadhara mari kukasara mari? Taitawirirana kuti akatonditi iye sekuru zvinhu zvikange zvichifamba indine ndichikupai mari pashoma. Mari yakangondipa 5,000 pakutanga. Chete gumi haana uzondipa imwe mari. Akaunza 1,000 akazounza imwe 2,000 ndombamira akadaro. Paiuya pamwe aingoti mari yekokorai sekuru ndiri kuya mari yekokorai svika zvaguma nanhasi. Iye zvino yamuri kudai mari imimi? Iye nezvekuramba kwawamboita kuuya apa handienda kutoda mari yakatoti wandei, nekuti kana vakaregedzawo hameno zvinenge zvawawanawo ndiwo, nekuti ivo ndo vasarudza nzira iyoyo havazvizivi, havana mhosva, asi ngavauye titaurirane. Pamwe muchazotaurira henyu mari yachona pamwe hamusida kutiudza,
asi takatoda kuziva kuti angabudirira here zvokuti angaburitsa mari inosvika 5,000 sokuziya kwenyeme angatomudenga chaimo angatorit. ndezvipi zvinoratidza kuti angabudirira? Angaine zvimabhizinesi zvake, zvimamota, zvidzimba zvese aindiudza inini. Asi kungoti munhu amene kuti munhu akasikwa sei anozochinja abata pfuma. Kuuya kwake kwaapo neapo saka unotozongoona kuti dai pasina nyaya yekuti akatyora mukunda kunga haizombodzoka kuno. Asi nemhaka yekuti akaona kuti zvandazoita izvo hazvichaiti izvi. Pane zvaakaona here zvakanga zvaakuitika mushure mekunge atyora muko zvekuzenge zvinoita sekunge Coffin raakupisa? Hongu ndochokwadi, akanga atozviona kare. Tingati chii chaaisangana nacho maminimini akaita sei? Iye tingangoti zvekufamba mumugwagwa izvika izvi zvinosiyana-siyana. Dzimwe nguva unogona kungochinjirwa nerodhi nguva diki kana kutoona zvimwe zvinhu zvaunofungidzira zvaunenge uchiona iwe wega zvisingaonekwe nevamwe. Ndozvanga zvaakuitika kwaari. Aiwa, tinotenda sekuru. Tiri kunzwa zvisva kuti inini mubvunzo wangu wandinonge ndinawo panyaya yose iyi sekuru ndeyekuti chii chinozoita kuti vazukuru vanenge vambopinda pamukova apa mawirirana nawo vozoita pfungwa dzekusada kudzoka kuno. Imimi semafungiro enyu mubasa renyu nokuti ndoziva kuti nebasa renyu mafamba naro asi masangana nazvo izvozvo chii chiri kuita kuti vazukuru vanoya muno vopiwa pfuma asi havachadzoke vachizopedzisa? Ndinoona kuti ndofunga pfungwa dzinenge dzinotisiyanei. Vazhinji ndofunga vanazoteedza kuti ini zvandarichika kamudhara kaya handisina basa nako ndatoraiti. Mumwe wozofunga futi kuti but ndongoti ndaraiti munhu uyu. Zvinosiyana-siyana. Mumwe anozongoita pfungwa yekungoti mhene chero ini ndaraiti. Nguva yatiri inoiya muna November vamwe vanoti inguva yemhepo. Asi isusu tiri kuonawo nebasa renofamba kwatiri kuita tiri kudzidza kuti aiwa dzimwe dzacho vanhu vanenge vakanganisa zvemaCoffin izvi. Tochataura kuti isusu imimi sekuri munotitsanangura kutaura mukaenda kutaura nemi kuti mamwe dzimwe njodzi dzatinoona mugwagwa idzi njodzi chaidzo kana kuti ndizvozvo zvinenge zviri kuita vanhu izvi. Ipapo maita zvakanaka. Zvinosangana naizvozvo izvi nenyaya yekuti kune vazhinji vavari kuromba asi vanoromba neropa. Zvinozosvika manje pekuti zvinhu zvaizvi zvaakuda kuti zvichimwa ropa ndopanowanika njodzi dzichiitika idzi. Asi zvizhinji zvinobva naizvozvo izvi zvatiri kutaura izvi kuti iwe unenge usina kupedzisa zvinhu zvako ungogumawo kungoti regai ndingoenda mhene hake mudhara uya zvinhu zvaizvo zviri kukuona pfuma unayo asi kuti zvichizonyatsogadzikana manje sezvizvizvi inini ndasingadi kuti aende kumukomana. Zvinhu zvokungoti munhu zvinozongoita kungoti aende nekuti taiwirirana zvedu nyange zvakaine jeredzo rangu asi taiwirirana mukuita basa. Ini ndachida kuzivisa ruzhinji rweZimbabwe kuti zveshuwa dai vari vanhu vanoteerera inini kurombesa kwangu hakuna zvekuti mangwana ropa zvinotozoitika newe maitiro ako. Kana vanotamba zvimabheti zvenhingi zvinonzima zvekubeja bhora zvebhora izvi ndinobatsira. Vazhinji vacho andoya panapa ndikamugadzira andoya achitenda sekuru batai makadai ndawina. Saka zvinosiyana-siyana zvinhu zvacho manje. Iyo mhuri yeZimbabwe kana kune vakasununguka kuuya vanoita zvebheting vanouya ndovaitira vononingirikini unotora mari. Mune vazukuru vari kutotora mari United vanonzi mazana vachidiki vanoti kutora mari United. Handinawo ndinawo ndo vakawanda vatone upenyu hwachinja nekuda kwe ndinawo. Anozoita sei nekuti kune kuchinzi Manchester United iri kutamba neChelsea saka iye chii chinozoitika kwaari kuti abate mari pamapepa aya manje paanonotamba mapepa aya anenge achitoziva namba kuti namba iyi anoita zvokunorota achingomuka kuseni akuenda kunotamba kuya namba dziya ndo dzanenge akanangana nadzo achitongobheja idzo dzachibuda ndovebheting ko vamwe vamunobatsira ndeve ava vebheting tavanzwa nevemabhizimusi vamwe munobatsira nevemahachi kaiva vemahachi nekugadzira misha zvazongosiyana-siyanawo
zvandinobatsira nazvo. Vembereko madzimai anononoka kuenda kunguva asingaende zvaangosiyana-siyana. Mataura kuti imi vamunorombesa, saka imi munorombesa sekuru? Ndorombesa. Munorombesa? Vamwe vanozoti kurombesa kunounza rufu mukati mevanhu, saka Matare asekuru akasviba. Zvinenge zvisina nyatsogadzirwa nenzira chaiyo. Kurombesa kuri patatu. Vamwe vanoita zvinouraya ipapo. Mumwe anoita zvinotora nguva zvokuti munhu anotorarama kukanganwa. Kana nguva yake yakwana, makore avanenge vamupa akadzoka, urunyuwa futi, hakuna chinoitika. Asi anenge achifanira kuuraya mombe pagore achiuraya mombe. Kana asina mombe anenge achiuraya mbudzi. Nyama yacho neropa zvaitwa sei? Zvinodyiwa. Ropa chete ndiro rinongoshandiswa mubasa racho. Hakuna munhu anofa futi. Saka vamwe vari kungonoromba ava vanongoromba zviya zvekungoti mari yaitai. Haachazivi manje kuti makore paari kufamba zvichafamba sei. Ina handina vandorombesa akamboya chindakafa kusa. Uyu atotanga kutoita zvake, uyu ndiye atotanga uyu. Ndiye kutotanga uyu. Vamwe vese vari right. Sene muyakanonzana munoiziva? Yakuda kunditongese kwa. Asi Evans munhu ndoziva. Yasene munhu yakujamba semakore ati wande zvawo. Asi ndinoiziva. Vamwe vanotivo sekuru vari kutsvaga mari pamunhu afa. Ndizvozvo. Munhu vanenge vasingaziva. Chinotizivisa isu tasara nemhuri yake kuti maishanda naye. Kana auya kuno kuchii chamunoita kuitira kuti tigozove neumbowo hwekuti zveshuwa Evans akauya kuno akatora mishonga yekuita bhizimusi. Ndizvozvo. Ini zvandinoita kazhinji, munhu akauya ndinomunyoresa pasi. Ndamunyoresa pasi totanga kushandidzana. Zita randenge ndinaro kuzoitira mangwana kana hama dzacho dzauya. Ndomvurira bhuku riya riya. Overenga woona zita rehama yake riripo paya paya. Kana seuyu akanyoresa nemudzimai nevana, ozoonekwa zviripo paya paya. Ndo umbowo kazhinji wandinoratidza inini kuti ndinomuziva munhu ine mhaka izvi zvakanyora izvi. Pane gore raakatanga kutouya. Zvese zvinenge zviripo. Hai, kudzidza mukanya. Nyaya yacho inenge ichitanga yakanaka, inozononetsa ukatadza kuita zvinodiwa necoffee. Aiwa, sekuru tira kusvika patinoda kupendera chirongwa chedu chatanga tinacho pano. Inini nhau yamatitaurira yaEvans. Inini ndingada kuita mubvunzo wandichabvunza kekupesera wokuti sekutaura kwamaita mati Evans mama akazokanganisa seipapapa zvida Evans akanodya hove kana kuti akanoita gumbo panze. Mazuva ano tiri kuona vana vechisikana vari kutambira ikoko kune vanenge vakagogodza penyu apa voita mari dzavo zhinji. Ini ndikada kuziva kuti upenyu hweuyo musikana uyu anenge achisangana neava vanenge vakatora zvinhu zvavo unokanganisikawo here kana kuti havana zvinovabata vachizosvika pakana tikatiti kurara neivavo vanenge vakatora mhiko dzavo dzimakofini nekuita sei nekuita sei? Kumusikana hakuna chinozomubata. Hakuna. Chake chaanenge achingoita kungotora mari yemunhu iyeye vachingowirirana. Hapana dambudziko raanosangana naro. Ndizvozvo kuti achaita kuti ndibvunze mubvunzo seuko ndekuti kune nyaya dzinozobuda dzekuti vamwe vacho vasikana ava vari kunzi vanogona kutanga kuteera kasingapere kana kuti anogona kunzi nemunhu uya kajira kawapukutisa paya patasangana ndipe kuno zvira kuti iye mukurarama kwake anenge akuzongosangana nezvaanosangana nazvo. Kana atonzarwo anenge akutopinda saizvozvo. Asi kana asina kunzarwawo zvejira zvamuri kutaura izvi anosara ari nani. Inotodyika ayo mari yacho. Inodyika. Sekuru. Inodyika imari yakangofanana kamari dzenyu dzamunotambira kumabasa kwenyu. Inenge itori mari chaiyo. Asi kwaari uku ndoko muridzo wemari yacho ndiye anenge ari padambudziko. Ndizvozvo. Aiwa, ndinofunga kubhizimusi rake pamakaenda pane zvamakasiya ikoko here zvamungada imi kuti zvidzoke? Ndopaya panani chiti ndinoshandisa mhepo nenyaya yekuti akangoenda usiku akandidzora usiku. Saka kune mapenyu asara havo vari ikoko vasiri kuziya. Ndosaka ndati ngavauye titaurirane. Tataurirana ndovaudza mamira azvakaita. Inini ndoita minana yangu zvinhu zvazvodzoka.
chii chakasara ikoko sekuru ibhoti tipira tisi vazukuru kune mishonga yangu mumabhotoro angu andaimuti rinonesa pakona apa rinodai zvikuru kuri kunzi mukanzi handei mutiratidze pamakaisa mishonga yachona munogona kutonovaratidza ayo ndo andati ndotora nemhepo mutora nemhepo asi hakuna zvimwe zvinofema zviriko hakuna hamuna kuzotitaurira kamari yamuri kuda yasara kuti vauye vachiziva kuti sekuru Garwe vari kuchitungwiza vari kuda mari yavo inosvika mari yakati ipapa pamwari apa ka ndiri kuona sekuti ndikapadudza ka ndogona kupadudza zvangu asi iyo vari ikokoko zvinogona kutozovaremera futi ndiwo saka nemhaka ndaida kuti vauye titaurirana. Alright, mubvunzo wokupedzisira pfuma yaakaunganidza nekuda kwemishonga yenye ichaitwa sei? Izvi bhizimisi rinopfuurira mberi here nekuti mhiko dzamuri dzangachita mhiko hasisipo? nyaya yekuti pamwe kana akavaka dzimba idzi dzichagarikika here nekuti tiri kunzwa kuti kuna mwana ari kuvaka dzimba dzavasingagari? asi kana vasina kuuya havo panogona kurema nekufamba kwenguva kana kukamuka kutorwa upenyu hwevanhu nemhaka yekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka izvi. Vadai vauya pano ndovatsaurira kuti ngomwana uyu takawirirana tikadai chiendai munodai kana nemvura chai ndinogona kungoita zvandinoita ndoti endai munogadzirisa uwana kurarama upenyu hwavo hwakanaka vachishandisa pfuma yavakaona kana vakavaka dzimba zvese vachishandisa zvakanaka asi vakaoma musoro variko vachingoti ndezvenyika mazuva ano vanhu vakuita mari hamino havo. Pane kumwe kwamunotoziva kwaakatovaka kwaangasi akubva muno muzengeza? ikoko kwakaenda mukomana uyu ini zvangu handakusvikako handina iye ndiye aiuya kuno uku kuri ikoko akatovaka dzimba dzake. Aiwa, tinotenda. Mumwe mibvunzo ichabva kune vazukuru tichadzoka zvekare vazukuru venyu kana vachinge vanyora zvavanenge vanyora paYouTube apa vachida kuvhunza sekuru Garwe kuti kusekuru pakadai kopakadai todzoka zvekare kana muchititendera. Aiwa, hapana chakaipa, munouya. Tinotenda. Munouya musharukwa. Aiwa, tinotenda. Kana mhuri yacho ichidawo kuti tinge tichibvunzana navo kuti vada kuzvifambisa sei tinogona kuzovabvunza. Asi chatingada kuita izvo chekuti makamboedza kuvafonera here vazukuru vari kuyeuchidzai? Makamboedza kuvafonera vakasadayira foni dzenyu? Saka tinogona kumbovaedza kumbovafonera. Isai phone number mufoni musingadzitaura henyu pamhepo. Isai phone number mufoni masokostina timbonzwa kuti vari papi nezvenyaya pamwe yedu isusu vangaidayira. Regai vaisemo. Saka tiri kuti vazukuru venyu tichigadzisa nyaya yenhamba, vazukuru venyu vane vachida kukuonai vangaziva kuti muri kugara kupi mubva matora mukana wokuvazivisa izvinezvi. Alright. Ndinogara imo muno mukei inonzi Unity K. Unity K. Naika. Tichidzokera mashure nezveupenyu hwenyu takamirira nyaya yefone number. Foni iri kurira rikatonza kuti vanodayira here. Saka ndiri gore randakatanga kuita basa iri. Naika. Alright. Idzi phone number dzatakuona dzemudzimai wacho handitika? Vateereri tiri kuedza kufonera mudzimai waEvans. Hello, call ended. Haina kudayirwa. Tanga tichida kungoti tiedzewo tione kuti muri kutitaurira chokwadi here kuti foni yemudzimai wacho haachadayiri mushure mekunge anikira. Pane paakambopindurawo here kana kukutumirai kana voice note achitawo achipindura? Hana. Alright. Hana. Aiwa, Ndinganyebi. tinotenda nehurukuro yataita. Tinokuvimbisai kuti isusu tichadzoka tichiita follow up kunyaya iyoyo tizonzwa kuti vazukuru ava vakazouya here kwamuri nemungava wakasara. Tinotenda. Ina Sokostina pari zvino muri Zimbabwe tinoti papai. Aiwa, tinokutendai. Tatenda. Tinokutendai, maita basa zikuru.